Maswera sei muri yeZimbabwe, kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzo tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai kumusha ndakaberekerwa kwaMutare. Zita rangu muchanditi Ruth, not my real name. Uye zvekare ndiri kugara kuno kumberi kwemakungwa nemurume wangu. Ndine makore 34 years kuberekwa, married for 11 years, and ndichangotiwo I am a mother of 2. Saka I have changed the number of years that I have been married to my husband so that vamwewo vasazobatanidza nyaya. I'm writing this confession because I have realized kuti dzimwe nguva kana ukangoramba wakanyarara, especially vamwe vakadzi vanenge vachibhilivha munana papa vanozopindana nadzo idzo dzatakapindana nadzo. I was manipulated spiritually and ndaitofungidzira kutoti zvimwe kuda kudiwa. Ndaitoendeswa kuNigeria ndichitotiza murume wangu ndichienda kune vamwe prophet vekuNigeria vachiri vapenyu and vatori nemukurumbira zvekuti kana kuri kunzi ndikakuudzai zita ravo munokwanisa kutoshamisika. Asi ndichangovati Prophet M. I'm not telling this story because ndokuda kungocreate a drama. I'm telling this because I almost lost my marriage, but I lost my dignity, even my soul. To this very day ndinoti kana ndichida kunamata ndinotanga kuzvibvunza kuti asi kana kuri kunzi murume wangu akasvika pakuziva kuti izvo ndo zvandakaita makore iwawo awo andainge ndichibhilivha kuti what I'm doing is the work of the Lord, handikwanise kuti ndige ndichizoramba ndichienderera mberi nekunamata. I was a member of a well-known Pentecostal church muHarare. We joined that church apo baba pavakatanga kurwara. I was only 22. It was very powerful and it was nice. Vamwe tainge takakwirirawo mu-Seventh Day Adventist Church. Saka you can imagine kuti wava kutanga kuenda ku-Pentecostal church, like it is very different from everything that you grew up knowing. We would go there each and every Sunday. People would be crying, like my emotions ega. Mukaona vanhu vamwe vanenge vachichema muchurch, it is not like because of the Holy Spirit. Dzimwe nguva anenge atori ma emotions. Machurch mazhinji they manipulate my emotions evanhu so that people will start to cry, and then vobva vachizoti munhu abatwa nemweya mutsvene. Izvo it will just because of the sound that they will be playing in church inosimudza ma-emotions. Izvi ndakazozviudzwa naProphet M vekuNigeria because ndaiti kana ndaendeswa kuNigeria vaindiudza zvese how he studied Hinduism, vakatoenda kuIndia vakatotanga kutonamatawo vari muchitendero cheHinduism, uye zvekare vachindidzidzisa kuti sound chaiyo inoita kuti munhu ange achizova open up even kumadhimoni mamwe anokwanisa kutopretenda as if anenge atotumwa naMwari dziri ngirozi kuti ange achiuya achizomanifesta as if it is an angel, but ritori demoni. It is because of some of the music, the way that they play the music muma-Pentecostal church. And zvechokwadi mukoma ndaiti kana ndikatarisa pandainge ndava kuziva chokwadi about most Pentecostal church, ndaitoona vanhu vachitodona, shaking, screaming, crying. Ndotoziva kutoti vanhu ava vatobatwa nemweya yemadhimoni. It's just that vainge vasingatozvizivi. Let me fast forward to the real thing. Mainge muri mugore musazoverenga muchitaura negore razvakaitika. I was then called mukomanashi by church elders. Vakabva vachizondiudza kuti there was this other Nigerian prophet ainge achazouya kuZimbabwe. Saka kwaiwanzokuitwa ma-live stream ake, ende taitokurudzirwa kuti tinge tichizopota tichiona ma-live streams ake. He was performing a lot of miracles. Nguva yekuti mufundisi anenge ava kufanira kuti ange achizoparidza kwainge kusingaparidziwi. Dzimwe nguva
kwaingobatidzwa TV, then we would start to watch masermons achiparidza ikoko kuNigeria live. I mean, he was everywhere in our church. Kune vanhu vakawanda vemuchechi medu vakatoenda nekutoendeswa kuNigeria. There was this other woman who had been barren for 20 years, achitadza kuzvara mwana, akaendeswa kuNigeria and she was able to give birth paakadzoka achibva kuNigeria. Muchechi medu mainge mazara nemamillionaires. Kwaiva nevanhu vekuti aingoti kana kaenda kunonamatirwa kuNigeria achitodzoka otopinzwa madhiri ekuti munhu anotoita a millionaire overnight. Vanhu vaitorutsa, uchitoona kutoti munhu uyu arutsa dzvinyu, uyu arutsa zvimafuta, zvichitonzi zvimafuta zvaanenge arutsa izvozvo ndo rinenge riri shavi reuroyi kana kuti the spirit of poverty. Ende taitokurudzirwa kuti kana prophet vachinamata unotobata pascreen kuitira kuti unge uchizokwanisa kuzopora and also to chase away the spirit of poverty. Nemurume wangu mumba medu tainge tiine maposters everywhere about this very famous prophet weku Nigeria. And you know, I'd never thought much about it. I was married, we were financially stable, nemurume wangu minding our own business, but everything changed. Prophet pavakanzi vainge vachifanira kuti vainge vachizouya. Prophet ava kuuya kwavakaita vainge vachifanira kuzongonamatira mapastors emuchurch. This was going to be done in secret. Saka zvakanzi mapastors vanenge vachizoita a secret meeting naprofet ava. Vainge vakatohaiwa straight from Nigeria. Church yainge yakatobvisa mari yainge yakawanda. Vanhu vemuchechi vakapledja mari dzavainge vasingatozivi kutoti mari dzavari kupledja imari dzichazoshanda for maflight tickets kumba kwavainge vachifanira kuti vange vachizogara, uye zvikari nevenue uko kwainge kuchazoitirwa musangano wacho iwoyo wemapastors kuti vange vachizonamatirwa so that vange vachizova vakasimba nekukwanisa kuzopefoma mamiracles. Izvi ndakazozviziva nekuda kwekuti ndakadaidzwa ndikabva ndachizoenda kumba kwevamwe elder. Ndasvikako mukadzi wavo akatanga kutaura neni, ndakabva ndachizonzi sezvo ndainge ndakanaka kudarika vakadzi vakawanda muchurch, vakati kuhosting ndiko kunodiwa vakadzi vanenge vakanaka because you are going to be the face of the church. Saka ndakabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndisingafaniri kuti ndige ndichizoudza vamwe vanhu expect for my husband kuti kwainge kuina prophet vainge vachazouya for a meeting. Murume wangu ndakamuudzawo kuti ainge asingafaniri kuti ange achizoudza vamwe vanhu zvikari kuti kwainge kuina prophet vainge vachazouya vachibva kuNigeria. Vakauya mukoma. He was staying at this other house kuBorodil uko. Zvino nekuda kwekuti I was part of the hosting team, takanzi taifanira kuti tinge tichigarako ikoko. Murume wangu haana kana chaakambofungidzira neniwo handina kana chandakafungidzira because vainge vatori nemudzimai wavo. Zvekare vainge vaine vamwe vakadzi vatatu avo vavanofamba navo. Vakadzi ava ndivo vanoorganize everything, but I think kuti mudzimai wacho anotozviziva. Kana vaine munhu wavanenge vasarudza kuti uyu vanenge vamuda, vakadzi avo vavanenge vachifamba navo ndivo manje vanobva vachizotanga kuorganize mahotel rooms kuzokupa mari because iwewe unenge usingafanire kuti unge uchizotaura navo direct because vanotya kuti dzimwe information dzinokwanisa kuzolika, so they make sure kuti unongotaura nevakadzi vacho ivavo. And most of the times kutaura kwamunoita munotaura in person, and matauriro avo havambotauri zviya zvekuti kunyange ukarekodha voice notes kana kuti kwavarekodha uchitaura navo zvekuti vanhu vanokwanisa kuzobatanidza nyaya. Vanotaura nemasigns nemasymbols uchitoudzwa kutoti you are supposed to go to Nigeria unge uchizova uina prophet. Uchinosvikako kuNigeria unenge uchingogara muhotel kana kuti vakadzi avo vanenge vachiuya vachizokutora vachikuendesa kunenge kuina prophet. So ipapo hatina chatainge tichitomboziva kuti tainge takatosarudzwa nekuda kwekuti ivo prophet kwose kwavanenge vaenda vanenge vachitoda vakadzi vemunyika imomo so that vange vachizospenda time nevakadzi vacho ivavo. It's like zvinhu zvacho zvinenge zviine marituals here mukati kuti kwese kwaanenge ari anenge achifanira kuti ange achizosangana nevakadzi vakasiyana, especially those that are married. Saka takati tava kugara kokumba ikoko tichivabatsira, ndisu taitita sekunge we were their waitresses and we would cook
kwatiri taitozviona sekunge tainge takatosarudzwa naMwari kuti tinge tichizobata basa iroro, because murume uyu wandiri kutaura nezvake is very popular and chechi yake yakakura kwazvo. So to be close to be a man like that, we were expecting kuti he was going to pray for us and we were going to get a lot of blessings. Wakazoti uri musi weSunday, ndakanzi ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichienda kuchechi, ndaifanira kuti ndinge ndichizosara ndichizoswera ndiinavo profeti nemudzimai wavo. So I then called my husband ndikati handisi kukwanisa kuzoya kuchechi. Akati it is okay. Aitofara, he was fasting at that time. Saka pa ndakasara vamwe avo vandainge tiri navo, vamwe vakadzi vekuhosting, ndainge ndisingatozivi kutoti vainge vakatorara naprofeti vose pakanguva kapfupi pfupi ikako, ainge asara ndini. So ndini ndainge ndichitonzi the cream on top of the cake. I was going to be the last one, the last meal that he wanted to eat before leaving them. Ndakasara mukoma, ndopa ndakaona kuti vamwe vakadzi vaya avo vanofamba naprofeti vainge vatobuda uye zvekare naamai profeti. I then realized kuti tainge tangosara tiri tega. Saka vakazondidaidza kubedroom kwavainge vari. Ndakaendako ndakanzwa vachiti, Ruth, the spirit has revealed something to me. I want you to come here because I feel as if you have a special calling. Vachitaura neNigerian accent yavo iya. Ndakabva ndachizotanga kufamba ndikaenda kubedroom. Ndasvikako mukoma, I was surprised because ndakaona kuti vainge vakangopfeka havo kashort. He was topless. Apa vainge vachitotamba nefoni yavo. Takatanga kutaura, but ndainge ndakavafuratira. Vakandiudza kuti vainge vabva mukunamata and vainge vaine vision. Pavakasimuka mukoma, ndakatowedzera kutotsikitsira pasi because ndakaona kuti sikarudzi yavo yainge yakati twi kuita tende mubhurugwa, uye zvekare foni yavo pavakanoigadzika pasi vakabva vawedzera volume vachiratidza kuti ivo vainge vaine mavideos ebonde avo avainge vachiona. Vakauya vakamira padhuze pandainge ndakamira. Pandakada kuti ndinge ndichibuda, vakabva vakiya door vakati, Ruth, uya ugara apa. Ndokubva ndachizogara pambedha. Vakabva vachizondipa foni vakanditi, uri kuonei? Ndakaona kuti vainge vari painternet but vainge vachiona mavideos ainge ari ebonde but ari evanhu vemuZimbabwe. Saka ndakabva ndachizotarisa kusaiti ndikati izvi handikwanise kuzvitarisa nekuti hamusi murume wangu. Vakakwira pambedha vakauya vakagara kumashure kwangu, ndokubva vachizotanga kutaura neni. Ndakagara pakati pemakumbo avo but takagara pambedha. Pandainge ndichida kusimuka ndaingonzwa kungoperezeka kupera simba. Vakabva vati vainge vachida kundinamatira. Vakasimuka vakanovhura rimwe drawer, vakatora ring iyi yainge ine sort of like diamond kana kuti emerald, I'm not sure, but it was deep blue zvekuti wainyatsokuona kuti there is a sparkle that is inside of that emerald or diamond. Vakanditi vainge vachida kundinamatira. Saka pavakandinamatira mukoma, havana kundibata musoro wangu nemukati memaoko, asi vakaita zvekundipuruzira nekunze kwemaoko. Pandakangonogumwa pahuma pangu nering mukoma, ndokutotanga kutonzwa kutoti ndainge ndava kutoda nezvavo. I even forgot kuti I was married. Zvandakatanga kunzwa munyama dzangu dzainge dzoripota kuti it was already too late, dzainge dzava kutoda zvemunhurume. Vakaramba vachindibata, vakandikurura, vakabva vabvisa shoti ravo, vakati vainge vachida kuti ndinge ndichiisa sikarudzi yavo mumuromo mangu. Ndakaita zvose zvavainge vachiti vainge vachida kuti ndinge ndichizoita. Ndainge ndava kuita sekunge ndainge ndava chizombi. Tapedza vakanditi, do not tell your husband for this is a spiritual matter. Mukoma, I realized kuti my elders vainge vachitoziva nezvazvo. That was the beginning of how I was manipulated. Vakabva vachizondiudza kuti one day I should come and visit him kuNigeria. Ndainge ndava kungogara ndichingovarota nguva dzose. Ndaitoendeswa kuNigeria nechechi, ndiyo yaitobhadhara everything. Kana passport ndainge ndisina. Ndakasvika pakutoreswa passport nevamwe pastor, murume wangu asingazvizivi. Ndakatoita zvekutomanikidzwa ndikanzi tora birth rako uye zvekare nechitupa tikutoenda izvezvi kumakombe. Tikaendako vakashandisa maconnections, ndikakasika ndatowana passport iyi yainge ichigara kumba
kwava mufundisi ivavo ndivo vaindiperekedza nemudzimai wavo pandinenge ndichienda kunigeria. Takazogumisidzira tava kuenda kunigeria takati inini, vamwe vainzi sister Sarah, sister Abigail nevamwe avo vandichati mukoma John. Mukoma John ava taiti kana tava kunigeria vairarwa zvekare nevamwe pastor vemuchechi imomo, but vainge vachinzi senator vari vekunigeria vaita zvepolitics, ndo vairara ivo mukoma John. Mukoma John ava vakasvika pakufa, but vainge vava nemari yakawanda kwazvo. Patainge tichienda kunigeria, mukoma ndaikwanisa kungonzi ndinge ndichiudza murume wangu kuti ndikumboenda kunoona vabereki vangu. Ndaiva ndiide minamato iyo yandaisiya mumba yakaita sema anointing oil, but not like anointing oil dzinotengeserwa vanhu muchechi. Kutori neimwe special anointing oil inoshandiswa nemaprophets, so that paanenge akamira kumberi kwenyu paya akati ndoprofita here, mukati prophesy, it's like you are activating the spirit that is inside of that anointing oil. Ndidzo dzavanozora apo pavanenge vachiuya kuchechi. Saka ndo yandaingosiya mumba. Kusiya kwandainge ndichiita mumba kudaro, murume wangu aiti kana akafunga nezvangu, kana akada kuita mainvestigation ongonzwa achingozvinetera otofara kutoti at least now ndiri ndega, madam vakambobuda, kuti asabatwa zvekare nemweya wekuti ange achiita zvechihure. Ndaisiya anointing oil uye zvekare pasi pemattress ndaisiya ndakagadzika kamwe kabengal ako kandainge ndakabva nako kunigeria, asi zvinhu izvi zvainge zvichigara kumba kwapastor, asi ndaizozvipiwa patinenge tichifanira kuti tinge tichizoenda kunigeria. Mkomanashe I thought kuti this was love. Ndainge ndichinzi you must submit to me physically and spiritually. Takasvika pakuita bonde navo profeti ava tiri 10 women and 1 man. Ndopa ndakazoona kuti this is demonic. Ndakati zvimwe kudadai kwanga kuri kunzi tinenge tiri vakadzi vaviri nemunhu 1, maybe zvaikwanisa kunzwisisika, but 10 women from different countries. Painge patori neumwe mukadzi wekubrazil that had also came, who was also dating prophet ava vekunigeria. How I released myself mukoma from this wickedness. Pandakatanga kuti 1 kunamata, ndaiti kana ndikapiwa ma-anointing oil aya ndopfugama ndobva ndati Mwari, kunzvimbo kwandiri kuenda hangu asi handisi kuda, asi ndava kungoshandisa anointing oil iyi kuitira kuti marriage yangu isazoparara. Ndakatanga kunzwa mavoices avo ainge achinditi ndinge ndichinamata nguva dzose. Taiti tikaenda kuairport, tiri munzira tichienda kuairport kuti tinge tichinokwira ndege tinge tichizoenda kunigeria, ndainge ndichingonamata chete. Ndiri mundege kudaro ndaizoregedza kunamata, ndatobatwa nehope, but ndaisvika pakurara ndichingoti Mwari ndiregererei pane zvose izvi zvandiri kuita. Ndiri kumanikidzwa ende pari kushanda blackmail yekuti kana ukangoramba chete tiri kuzoudza murume wako. Saka I was nowhere and I was lost. Tasvikako nyangwe tigere muhotel, ndainge ndingori munhu aingonamata chete ndichiti Mwari nditarisei, imimi ndimi mega munoziva kuti what is it that I am going through pari zvino, ndimi munokwanisa kutondichengetedza. Saka ndakazowana simba mukoma rekuti ndinge ndichizotanga kuramba. That was when I was being threatened manje, asi Mwari vakandinzwira nyasha. I then started to apply. One day ndakati ndakarara, ndakangorota hope mukoma, ndakarota ndichitofamba ndiri mu-UK. Zvinova zviri zvinhu zvakandinetsa kuti handina kana maplans ini ekuti ndinge ndichizobuda munyika, but nenyasha dzaMwari mukomanashe ndakasvika pakuzoburitswa muZimbabwe, ndikaunzwa kunoku. Kunyangwe vekuchechi varivo vakazondiburitsa muZimbabwe inini nemurume wangu, but I'm grateful kuti kuuya kwandakazoita kunoku ndakabva ndachizoenda kune imwe organization yemunomu munyika matiri, ndikabva ndachizonotaura nyaya yangu ndikati kuuya ndakauya kunoku, but masponsors angu ndeve kune imwe chechi yakadai zvakaitika ndezvakati nezvakati. Kwakabva kwachizouya umwe mukadzi uyo ainge achishanda kuBBC, akauya akati iye ainge achida kutora interview, akati ainge achazoita publicize everything that I was going to say, but ndakaramba ndikati kwete, because I was scared kuti nyaya iyi kana kuri kunzi ikazoburitswa like paBBC, obviously they're going to hunt me down. Saka ndo zvakazoitika kuzosvika ndichizouya
kunoku kwandigere nemurume wangu. They were even threatening kuti vainge vachitoda kutouraya murume wangu because ndainge ndakasarudzwa naprofeti ivavo vekunigeria kuti I was going to be a concubine forever. Magirlfriend ose avanenge vachiita, don't think kuti chinenge chiri chihure, but unenge uchitonzi you are like a concubine, like King Solomon vainge vaine maconcubines aisvika kuma-thousands. So they believe kuti even they have that same authority to have as many women as they want, even kana vachida kutoti vakadzi vose vanenge vari munyika vanofanira kuti vange vachizova vavo, because they believe kuti even they are so-called men of God, therefore they can do whatever that they want. But ndakarwadziswa mukoma, ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti ndingasvika pakushandisiwa zvelevo rakadaro kuti vakadzi muri 10 naprofeti umwe chete munzi ndiri kukudai mose ka1. Sure, addiction yacho kana kusagutsikana kwacho, manakiro andakaita mukomanachi, I don't think kuti kunyange murume wangu angada kundiita zvinhu zvakadaro. But I guess kuti I was just a sexual object mumaziso mavo. Apa ndichirarwa zvekare naprofeti, ndaiti ndikabvako kuNigeria nekuda kwemasecrets akadaro andainge ndakachengeta, mamwe mapastors mukoma enzara vaitongorara neni ndichiendeswa kune zvimwe zvimaloji zvechinherera. Apa uchitoona kutoti unge uchiramba zvinenge zvisingaiti, because ukada kuramba futi obva wanzi marriage yako ichatoparara. Do you think kuti you are going to survive this scandal? You will never be able to survive it. Saka waizongogumisidzira watongoendeswa muzvimaloji zvechinherera wotongonorarwa. Vamwe nekuda kwekuti vanenge vachiona runako rwako, munhu ari pamusoro pako otokurura kana butiro obva atoti mukadzi akanaka kudai ane heri akatsvuka kudai handingambofi ndakashandisa butiro, ndoda kutonzwa kutoti haufa, munhu otorara newe. Kusatoita pamuviri ilaki, because kubva zvandakarara navo profeti ivavo ndakabva ndatoudzwa kutoti handitotendedzwi kuti ndinge ndichibayiwa dhepo. Ndainge ndiine jadel, ndikatonzi uri kutoenda kunoribvisa jadel iri, patoitika mistake, because profeti havafaniri kuti vange vachirara nemunhu anenge aine family planning. Zvinobva zvachizoita kuti mweya wavo unge uchizova weak, vanenge vava kusakwanisa kuti vange vachitaura naMwari mune zvakanaka. Saka ndakatopiwa mari ndikatoendeswa kwaprivate jadel rikatonobviswa. Ndaingorarama ndisina kana family planning yandainge ndimbori nayo. Inyasha dzaMwari kuti handina kuzobatira pamuviri. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndo zvinoitika mumachechi kana uri mukadzi uya anenge aine runako rwakanyanyisa, hanzi unokasika waitwa target, nekuti unenge uchinzi unofanira kuti unge uchizodyiwa nanapapa. Hanzi vamwe vana pastor vainge vava kungopindawo vachingondipinda vachindiendesa kumaloji, vachinorara neni kumaloji ikoko pasina kana chandainge ndichimbopiwa, nekuda kwekuti ndainge ndichingonzi because tine masecrets. Saka unofanira kutoti unge uchitoita zvatinenge tichida kuti unge uchiita. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.